Panguva ino maZimbabweans arapa kujairirwa panonzi panotendera secular ZRP press statement ukuno kwakunzi kutsvaka Wycliffe Chivayo. Panguva ino panokwa kunzi Wycliffe Chivayo a entrepreneur and also President Emmerson Mnangagwa's business ally and ex-convict. Onzi ari kutsvakwa nevemutemo. Vamwe voti this secular ndere manyepo, but panguva ino vanhu vazara neukasha vakati kana iri ZRP ngaimbomira kujera vanhu vosubscribe like on the bell icon. Tipina ZRP statement ramuri kuona yasara pina mashoko abuda togone vanhu panapa tomina this statement obuda nyika chinzi seeking Munodani Chivayo for questioning. The Zimbabwe Republic Police is looking for Wycliffe Chivayo in connection with a fraud investigation and related criminal activities. Evidence gathered to date indicates that Mr. Chivayo knowingly and willfully participated in a fraudulent scheme designed to obtain money and or property through fake representation, deceptive practices, and the manipulation of financial documents and communications. We request that Mr. Chivayo report to Arrest Central Police Station for questioning. Doma showanomudam this statement desati panguva ino rally blocked and remachokwadi here kana ndere manyepo rakane signature ya Commissioner Paul Nyati. Tona na majarajara sanobuda panguva ine vachipopota nyora vachiti ndiye Wycliffe Chivayo. Go and tell your handler Idi Mnangagwa that security apparatus yakabva kuhondo is looking for you and you may need to report to police Zimbabwe as soon as possible. I bet they know where you are. Tomashwa mudanyo kopangwa ino ina majarajara chita aiwa ma security apparatus akabva kuhondo emazviro kwazvo chao noti vari corrupted ava vari kuti kutsvaka avasida kana kutumudzwa nezvako. Those zvigananda vanoonekwa kunzi you flaunt with muchiita zvamunenge muchiita mese, they know where you are. Ngavabetsere kukubata vaende newe kumapurisa. Mashoko ari kuda panguva ine vamwe vati vambotaura mashoko achiti this statement asi rabva kuna VP Costa Nochwenga here, he is trying to arrest Wycliffe Chivayo and the likes. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi as soon as mukomana aiwa Walter Magaya panguva ino abatwa nevemutemo, this secular barabudawo zvekare panguva ino vamwe vachindere manyepo, but zvinatso kuda pachena kuti a faction which is loyal kuna VP Constantino Chiwenga it is serious panhau dzana Wycliffe Chivayo nezvigananda kuti they don't want zvigananda munyika yeZimbabwe, they want to stop corruption. Mbera kumesection medu dzafundwa enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like, chat on the bell icon.